Comrade Godwin Masimrembwa Nyamashisa Chief. Amen. Amen. Central Committee members. MP wedu arimuno here atonga mnanga. I think the rest were covered, but muno china Comrade Oliver Chidao. Amen. Amen. Because it have turned us straight into our program. This is a special PCC, my comrade. Kuti muti introduce member ePolitburo vari zvekare Minister of State and Devolution. Mastira mukuru wedu ari pano. Pasine mandu. Amen. Amen. Pasine mandu. Motenda vari careful. Nyika yedu ya baba, Nyika yedu ya baba, Zimbabwe. Nyika yedu ya baba, mana tiyakofara tatora Zimbabwe. Takafara tatora Yesu Zimbabwe. Takafara tatora Zimbabwe. Nyika yedu ya baba. Pambe 2023 Ijife 2023 Ijife Pasine Mandu Pasinazo Makadima Comrades Ganda Tuma pano rekuzivisa mukokwa wedu mukuru akandibva ndatova introducer vachibva vasimuka kuti pazvatauya nazvo nokuti pano ndinoona magariro atakaita naro toona zvedu kuita sei kuenda kuti mugokwanisa kunge muchiparadzana musagarise muri pano sekunzwa kwamaita members vari kufamba maprovinces akasiyana siyana isusu 96 kugona basa kawo vakaita government chief whip up kutenga African Parliament pane tiri muAfrica muno musecontinent mune pan African Parliament saka ivo vakati member yeCentral Committee yeruling party kubva 1987 kareko andi former Minister of Transport and Infrastructural Development 2015 to 2018 kutumwa ne musangano wedu saka kana watumwa urambi unoenda saka weekend inoi kubvira nezuro kusvika pazuva ranhasi nhengo dzePolitburo dzakawanda takapiwa maresponsibilities kana kuti pekuenda kunoita basa romusangano wedu nokuti Politburo payakagara musangano wokupedzisira pakaita chisungo chokuti icho ngatichipedzisai nyaya yamaDCC kuna mamwe maprovinsi kwanga kusati kwaitwa maDCC. Ini ndokuita laki ndokuvinzi unoenda Harare pakwava neDCC chakare saka basa rangu ishoma. Saka chiripo kuno kuHarare ndechokutaura patsamba yatinenge takapiwa muravaraba wetsamba yatakapiwa yezokunoita pongoita pokupedzisira padiki diki panongonzi in respect of Harare and Bulawayo metropolitan provinces. The general circular does not apply except as general information, but the policy updates and is relevant. Kutaura kutiko zvimwe zviri mukati megwaro iri hazvisiri nechokuita nemwe nokuti sokungoti muzive
zvaitikara kuna mamwe maprovinsi edu mamwe ari 8 pazuva ranhasi. Vakatangisa kubvira zuva ranezuro ndezvokuti vari kugadziridza kutaurira vakafanana nevanhu imwe muri muno vePCC Harare kuri kumaprovinces ari 8 asara kuti chiendai kuma-admin districts munotaurira vanhu kuti tava kuda kuti muchitawo ma-DCC muchishandisa nzira dzinotevera. Anenge achida kumira pachigaro chokuti aite chairman weDCC oitawo CV yake achiunza kwamuri imwe vatatuma nezuva ratinenge takutaurira kuti zuva romusi wakati, achimira pachigaro chimwe chete ozokwikwidzana navamwe vachada kumira pachigaro ichocho. Anoda kumirawo savice chairman, saPC, satreasure, sachi 1 muisa maCV enyu pachigaro chaunoda kumira. Mazita aya ozotakurwa ese ouya kuParty HQ oenda kupolitical vetting. Nokuti kana ukaenda kuno kukurudza hove unotombopinda namakakanjeka motozombosarudza kuti idzi dzinodyiwa idzi hadzidyiwe, hando zvazvinoita. Saka pachazova nevetting yoitwa which you know at your level, yoitwa at the level kuParty HQ, yaitwa vetting, and then mazita aya anenge asara oonekwa kuti vanoda uchairman padistrict iri vaita 1, kana vaita 1 watova automatic, kana vaita 2 voenda paballot yavo vari 2 ndio vetosarudza. Vanenge vaita 3 pachigaro chimwe nechimwe or whatever ma-elections oitwa. Tokurumidza kupedza basa iri kuti tikwanise kushandira musangano wedu zvakanaka taenzana. Zvino Harare makapedza kare. Saka zvikachizinzo zvimwe zvomoenda kuHarare zvizhinji zvakatoitwa izvi zvegwaro ratinokupa iri hamuchaendi kunotaura pamusoro pazvo nokuti zvakatoitwa nechekare. Asi mungosiya mangonyeurirawo vanhu ka kuti zvakamira sei. Zvino ndati kuna chairman pavambondidaidza ndikati maita tikambogara, ndikati ko muri vangana? Zvikanzi vana vangu vandinavo 6. What is 6? Hanzi 6. Ndikati pagwaro iri kuitira kuti patinotaura apa pamunotaura zvimwe mwago, ini kwandinobva kumberengwa ndiri MP for those 24 years 26 years now uncontested. Asi ndinotuka kana ndikadaidza musangano vamwe vanototiza, because handidi munhu anouya kumusangano kwangu agova agogara akapeta maoko asina chaanonyora, nokuti musoro wakauzi computer. You must write and then go and report kuti kumusangano taronga chii. Mazuva okutanga vaiti kuzvida vakapesera vava kundifarira nokuti ndakavadzidzisa izvozvo, ndozvava vakugona. But zvisinei, ina handizi ticha, ndakaita economics zakudhara, ndina kusari kuita sachairman. Saka ndaita ndaverenga zvakanyorwa nezvakaitwa panyaya dzinokutaurirwa maprovinces ese pamusoro pechinangwa chenyaya yatekeshera nyika yese yeland. Ndichakuverengerai zvandakanyora. Ndabva ndati kuna chairman ndokupawo manotsi acho ugokwanisa kuti ugopawo vamwe tigoona kana vangakwanisa here kuti naivo vanogona here kuzozviita kuti vapewo vamwe vavo kumberi ikoko. Aya mangana aya wakaverenga magweta munogona kuverenga zviya 606. Zvino handingazonyimi umwe wangu ka vaviri ava ndokupawo rimwe iri. Ndora ndichada kuti zvangu ndigoverenga pamusoro paro. Ndofunga rimwe rangu rabvaruka
hapana rimwe rakabvaruka relusi ndo randinoda iroro ya ndatiraya kuverenga pane zviri kutsanangurirwa vanhu pamusoro penyaya yeland ndigozokutaurira ini takabva ndanzi zvavava kuenda kuharare kunova kuri kunzvimbo inova yatakatoita madcc nechekare basa renyu rava kunotaurira vamwe shamwari dzedu dzakafanana nemwe zvingange zvingagona kuvabatsira pavanenge vachienda kunoita misangano yavanonoita pavanenge voenda kumazonzi avo zvavangasanganidzana nazvo uyewo nokuvapa imwe information yakawanda maererano nemamiriro akaita yatingati economic situation in our country so that munge mune chokutaura asi imwe kana moenda imwe nyaya munenge moda kutaura saka ndanyorawo manotsi akafanana naye ndiyo yandoda kuverenga ndiyo yeland inova yakanetsa yakatotaurwa naminista Mutuli Ng'uve ndotsamba racho ratinenge tichipiwa kuti vaya vakaenda kuna mamwe maprovinsi andataura aya vange vachinotaura zvakataurwa naminista Mutuli Ng'uve pamwe chete naminista Masuka kuti zvakambomira sei izvi. Saka inini ndabva ndazviti verengewo mbichana ndikaona nhonga zvimwe zvishoma ipapapo ndikati zvindozo ndonoti kumakomuredzi angu kana munhu akanoitawo musangano wake pachitungwiza kana padziva rasekwa kana pabudiriro akabata zvishoma zveizvozvo unosiya ambosakura nyaya inenge yafamba. Saka ipapo ndanyora nechirungu nokuti mose ndataurirwa nachemene kuti mose makafunda ende munenge muchiziva zvandoda kuti ndiverenge pamusoro pazvo. Saka ndanga ndati inini on the land question, which is very topical these days. You will recall that the ministers of finance and economic development and lands, agriculture, water and rural resettlement issued a joint statement on the conclusion of the global compensation agreement on the 31st of August 2020. In the aftermath of that statement, there have been deliberate misinterpretation of facts by our usual detractors in an effort to mislead the people. Specifically, the message has been conveyed that the government is now reversing the land reform program by giving land back to the former white owners. This is what our detractors are saying. Mischief, chayo. It has therefore become necessary to put the record straight, and all members are urged to explain the correct position to their communities. Saka imukana moenda ndai munotsanangurira vanhu vedu kuti imo muno madhorobha nokuda kwesocial media and so forth haisi kutombopera nyaya yacho iri kurumba chimwenda mberi ichingotaura. Mugore ra 2013 ini ndaiva chief whip. Taiva tichitonetsana nomwe kwamadyira anga ari chief whip weMDC anonzi Gonesa. Takakaradzana imomo zvisingatomboiti zvakanaka kuti tione kuti nyaya yeminda inopira sei vasingadi kana kunzwa nezvayo. Asi mugore iroro takapedza nyaya mugore ra 2013 yokuti nyaya yeland yanga yapera tichiita constitution new one. Muconstitution iyo yatakaita new one takabvumidzana tese mapato ese. In section 295 of the Constitution of Zimbabwe,
which was adopted in 2013, provides for only 2 categories that will receive compensation for both land and improvements made on that land. These 2 categories are the following. 1, indigenous black African Zimbabweans whose land was acquired by the state. 2, any person whose agricultural land was protected by bilateral investment protection and promotion agreements inonzi BIPA yamunongonzwa yai, or bilateral investment treaties. Bilateral investment treaties inotaura paya patanga tapedza independence yedu para, tapedza nenyaya dzemunyika idzi, tapedza kuwirirana kwatanga taita uku, takazokumbira totsvaga vanhu kuti huyai vanokwanisa kuzoshanda munyika yokwedu. Vakauya vakaita chibvumidzano nenyika yedu vachipiwa land yokuti vange vachishanda pamusoro payo. For the avoidance of doubt, it is only those 2 categories which are entitled to compensation for both the land and improvements. Ivo ari bhadharo, asi imba yawakavaka, dhamu rawakavaka, dhibha rawakavaka, ndo rinenge richinzi wakamborita mari. Zvese zvakanyorwa panguva yatakatora mapurazi. Kana pane mumwe wakapiwa purazi pakati penyu, anoziva kuti zvese izvo ndo zvakaitwa nehurumende. So it's clear. But vakada zvavo kuti vade kuta mislead vanhu. It is important to state that the farms that fall in this category constitute a very small portion of the farms acquired under the land reform program, and therefore very few people will be affected. The former farmers who fall in these 2 categories can apply to the Minister of Lands and Agriculture for restoration of title to the piece of agricultural land that was acquired from them by the state if the situation on the ground allows. Munopanzwisisa kana zvichikodzera kuti uapply tikaona kuti zvinokodzera, nokuti pamwe hapachaiti takatoti purazi iroro taritora tikabva tarisekila vanhu vakawanda wanda, hatichagoni kuvabvisa, tinenge tava kuti vava kukutsvagira pamwe. That's what it means. If the situation does not allow for that, they will be offered alternative piece of land somewhere. For the majority of the former white landowners, compensation will be improvements made on the land only, and nothing else, not the land itself. There have been statements, mainly from the opposition, that these measures are meant to reverse the land reform program. These statements should be dismissed with the contempt they deserve. The land reform program is irreversible, and as is stated in Section 72 of the Constitution of Zimbabwe, it's very clear you can't reverse it. I reverse it. It's not reversible. The opposition cannot now lecture to us. That's why I told you about Swatainetsanana Gones. The opposition cannot now lecture to us on the land reform program because they called for the imposition of sanctions precisely because we embarked on the land reform program in the year 2000. Government will also continue with the process of downsizing farms for those who were given very large farms
which they are not effectively utilizing. Icho kwadika chiri kuti kare tinozviona. Varipo vamwe pakati pedu vakapiwa mapurazi vakaita seni. Vakazosunga mombe dzavo mbiri kuti vanorima zimunda rinenge rakapiwa rakaita 2000 hectares. Havasi kutombogona kana kutomboririma. That's not good for our economy. So ndo zvatiri kutaura kaizvizvi. Kuti ngazvigadzirise kuti nyika yedu igokwanisa kuti saramba tichingotenga chibage kupanze kwedzimwe nyika. Kutenga kuna naMalawi nana Zambia. Zvinototafanika zvinotinyadzisa. Continued illegal occupation of land is not allowed and should stop because it disrupts farming activities. Takapedza kupinda patakapinda mumapurazi, hachadi vongoramba vongopinda, katichipinda zvinogona kunge zvinge nzira yakanaka. On the political situation in the country, there have been concerted efforts by the opposition and some embassies to portray to the outside world that there is a crisis in the country. This is a crisis that is being manufactured on social media by retrieving all the clips and the videos of the so-called human rights abuses. The opposition and the foreign embassies are doing this in order to push for a creature that they are calling a transitional national authority, which is not even provided for by our constitution. In fact, the opposition is trying to get into power through the back door. As a party, we will never negotiate ourselves out of power. The relevant authorities should now act on foreign ambassadors who are involving themselves in our domestic affairs. We should not continue to give them warnings because they lose meaning if we continue to give them warnings. Azizorevi chini. Bata uchitaurira mwana kuti hai chakati asi wombotogasha momu pam ndokuti aone kuti azviiti. Tanyanyisa kuramba tichingonyarara. Saka panotombonidha kuti pamborakidza kamwe kashamu. Nhasi munozwa kuti ndiro zuva rakafa Robert Mugabe. Kana mama kangamo. Ndiro zuva rakafa iri. Saka ngatirangarirei kuti nezuva irori raakafa irori ndofunga takanga tichimboregerera vanhu dzimwe nguva taramba tongoregerera vanhu nereconciliation yatanga tichiita iyai. Hatina kurakidza mazino okumboruma ataifungidzirwa kuti tinawo. Saka ukadaro vanhu vanojairira. Ukajairira munonyanyisa kujairira. Mumboti muchimboshapurwa mbichana. Kana mashapurwa zoda varipo pazigaro zokuhurumende vanenge vakapiwa masimba ewayo kuti mboita ivo muchimbotaurira vanhu vane miromo huku inenge ichingoti kana mazai aita inongoramba ichimajojonya inombopiswa muromo. Gondoke igorega kuchochonyora mazai. Let me tell you something. I'm not a historian. I'm in economics, I've already said. Varungu vanenge munoziva zvakare vane nzvimbo nyika dzavakati vanga vachitora. Handina kuzvinyora izvozvo asi ndinozviziva. Canada, South Africa, Zimbabwe in Southern Rhodesia, Australia, New Zealand, nyika idzodzo idzo varungu vaiti dzinofanira kugadzirirwa kugarwa navarungu dzive dzavo. Saka dambudziko ramunaro iri rine nhoroondo inobva kure nokuti vakagara vanga vachida kutora. Kenya inozosvikapo zvayo here and there
kumakomo kuya uko. But idzi nyika dzada kutaurira idzi shanu idzi vaiva vakadzigarira kuti dzinofanira kunge dziri nyika dzavarungu, saka they don't let go very easily those countries, because vanga vachida kuti vange varivo vanodzitonga. On the economic situation, like all other countries in the world, our economy has not been spared with the effects of COVID-19 pandemic. Vangu vanoti COVID, aiwa muti COVID. Handisi ticha muti COVID, musati COVID, muti COVID-19. Yeah, the difference. It's COVID-19 pandemic. We applaud the efforts by government aimed at bringing stability to our currency and the prices of goods and commodities. Azvisiri nyore kana uchirisana nomuvengi anenge ari mukati. Since measures were put in place to arrest errant behavior by mobile money operators, we have seen some stability returning to the economy. It's not yet fully done, but there is something that is happening. The operations of these entities should continue to be closely monitored, and the regulations must be tightened because their behavior borders on economic sabotage. Ndo mashoko mashoma andangoda kuti chairman kuna vamwe muchazogona kuzonyima kutumwa nemusangano wedu. Saka kana watumwa urambi unoenda. Saka weekend inoi kubvira nezuro kusvika pazuva ranhasi, nhengo dzepolitibhiro dzakawanda takapiwa responsibilities kana kuti pekuenda kunoita basa romusangano wedu. Nokuti politibhiro payakagara musangano wokupedzisira pakaita chisungo chokuti icho ngatichipedzisai nyaya yama-DCC kuna mamwe maprovinsi kwanga kusati kwaitwa ma-DCC. Ini ndokuita laki ndokunzi unoenda Harare pakwava ne-DCC chakare, saka basa rangu ishoma. Saka chiripo kuno kuHarare ndechokutaura patsamba yatinenge takapiwa, muravaraba wetsamba yatakapiwa yezokunoita pongoita pokupedzisira padiki diki panongonzi in respect of Harare and Bulawayo metropolitan provinces, the general circular does not apply except as general information, but the policy updates and is relevant. Kutaura kutiko zvimwe zviri mukati megwaro iri hazvisiri nechokuita nemwe, nokuti sokungoti muzive zvaitikara kuna mamwe maprovinsi edu, mamwe ari 8 pazuva ranhasi vakatangisa kubvira zuva ranezuro, ndezvokuti vari kugadziridza kutaurira vakafanana nevanhu imwe muri muno vePCC Harare, kuri kumaprovinces ari 8 asara, kuti chiendai kuma-admin districts munotaurira vanhu kuti tava kuda kuti muchitawo ma-DCC muchishandisa nzira dzinotevera. Anenge achida kumira pachigaro chokuti aite chairman we-DCC oitawo CV yake achiunza
kwamuri imwe vatatuma nezuva ratinenge takutaurira kuti zuva romusi wakati, achimira pachigaro chimwe chete, ozokwikwidzana navamwe vachada kumira pachigaro ichocho. Anoda kumirawo savice chairman, sapc, satreasure, sachi 1 moisa maCV enyu pachigaro chaunoda kumira. Mazita aya ozotakurwa ese ouya kupati HQ oenda kupolitical vetting. Nokuti kana ukaenda kuno kukurudza hove unotombopinda namakakanjeka, motozombosarudza kuti idzi dzinodyiwa idzi hadzidyiwe, hando zvazvinoita. Saka pachazova nevetting yoitwa which you know at your level, yoitwa at the level kupati HQ, yaitwa vetting, and then mazita aya anenge asara oonekwa kuti vanoda uchairman padistrict iri vaita 1, kana vaita 1 watova automatic, kana vaita 2 voenda paballot yavo vari 2 ndio vetosarudza. Vanenge vaita 3 pachigaro chimwe nechimwe or whatever maelections oitwa. Tokurumidza kupedza basa iri kuti tikwanise kushandira musangano wedu zvakanaka taenzana. Zvino Harare makapedza kare. Saka zvikachizinzo zvimwe zvomoenda kuHarare, zvizhinji zvakatoitwa izvi zvegwaro ratinokupa iri hamuchaendi kunotaura pamusoro pazvo nokuti zvakatoitwa nechekare. Asi mungosiya mangonyeurirawo vanhu ka kuti zvakamira sei. Zvino ndati kuna chairman pavambondidaidza ndikati maita tikambogara, ndikati ko muri vangana? Zvikanzi vana vangu vandinavo 6. What is 6? Hanzi 6. Ndikati pagwaro iri kuitira kuti patinotaura apa pamunotaura zvimwe mwago, ini kwandinobva kumberengwa ndiri MP for those 24 years 26 years now uncontested. Asi ndinotuka kana ndikadaidza musangano vamwe vanototiza, because handidi munhu anouya kumusangano kwangu agova agogara akapeta maoko asina chaanonyora, nokuti musoro wakauzi computer. You must write and then go and report kuti kumusangano taronga chii. Mazuva okutanga vaiti kuzvida vakapesera vava kundifarira nokuti ndozvandakavadzidzisa izvozvo, ndozvava vakugona. But zvisinei, ina handizi ticha, ndakaita economics zakudhara, ndina kusati kuita sachairman. Saka ndaita ndaverenga zvakanyorwa nezvakaitwa panyaya dzinokutaurirwa maprovinces ese pamusoro pechinangwa chenyaya yatekeshera nyika yese yeland. Ndichakuverengerai zvandakanyora. Ndabva ndati kuna chairman, ndokupawo manotsi acho ugokwanisa kuti ugopawo vamwe tigoona kana vangakwanisa here kuti naivo vanogona here kuzozviita kuti vapewo vamwe vavo kumberi ikoko. Aya vamangana aya wakaverenga magota, munogona kuverenga zviya 6 handisi 6. Zvino handingazonyimi umwe wanguka novaviri ava ndokupa urimwe iri. Ndora handichada kuti zvangu ndigoverenga pamusoro paro. Ndofunga rimwe rangu rabvaruka panapa. Hapana rimwe rakabvaruka. Relusi ndo randinoda iroro. Ndatiraya kuverenga pane zviri kutsanangurirwa vanhu pamusoro penyaya yeland. Ndigozokutaurira ini takabva ndanzi zvavava kuenda kuHarare kunova kuri kunzvimbo inova yatakatoita maDCC nechekare. Basa renyu rava kunotaurira vamwe shamwari dzedu dzakafanana nemwe. Zvingange zvingagona kuvabatsira pavanenge vachienda kunoita misangano yavanonoita pavanenge voenda kumazones avo zvavangasanganidzana nazvo, uyewo nokuvapa imwe information yakawanda
maererano nemamiriro akaita yatingati economic situation in our country, so that munge mune chokutaura. Asi imwe kana moenda imwe nyaya munenge moda kutaura, saka ndanyorawo manotsi akafanana nayo. Ndiyo yandoda kuverenga, ndiyo yeland inova yakanetsa. Yakatotaurwa naMinista Mutuli Ncube, ndotsamba racho ratinenge tichipiwa kuti vaya vakaenda kuna mamwe maprovinsi andataura aya vange vachinotaura zvakataurwa naMinista Mutuli Ncube pamwe chete naMinista Masuka kuti zvakambomira sei izvi. Saka inini ndabva ndazviti verengewo mbichana, ndikaona nhonga zvimwe zvishoma ipapapo, ndikati zvindozo ndonoti kumakomrades angu, kana munhu akanoitawo musangano wake pachitungwiza kana padziva rasekwa kana pabudiriro akabata zvishoma zveizvozvo, unosiya ambosakura, nyaya inenge yafamba. Saka ipapo ndanyora nechirungu nokuti mose ndataurwa naChairman kuti mose makafunda, ende munenge muchiziva zvandoda kuti ndiverenge pamusoro pazvo. Saka ndanga ndati inini on the land question, which is very topical these days. You will recall that the Ministers of Finance and Economic Development and Lands, Agriculture, Water and Rural Resettlement issued a joint statement on the conclusion of the Global Compensation Agreement on the 31st of August 2020. In the aftermath of that statement, there have been deliberate misinterpretation of facts by our usual detractors in an effort to mislead the people. Specifically, the message has been conveyed that the government is now reversing the land reform program by giving land back to the former white owners. This is what our detractors are saying. Mischief, chayo. It has therefore become necessary to put the record straight, and all members are urged to explain the correct position to their communities. Saka imukana moenda ndai munotsanangurira vanhu vedu kuti imo muno madhorobha nokuda kwesocial media and so forth, haisi kutombopera nyaya yacho iri kurumba chimwenda mberi ichingotaura. Mugore ra2013 ini ndaiva chief whip. Taiva tichitonetsana nomwe kwamadyira anga ari chief whip weMDC anonzi Gonesa. Takakaradzana imomo zvisingatomboiti zvakanaka kuti tione kuti nyaya yeminda inopira sei, vasingadi kana kunzwa nezvayo. Asi mugore iroro takapedza nyaya mugore ra2013 yokuti nyaya yelendi yanga yapera tichiita constitution new. Muconstitution iyo yatakaita yenyuwani takabvumidzana tese mapato yese. In section 295 of the Constitution of Zimbabwe, which was adopted in 2013, provides for only 2 categories that will receive compensation for both land and improvements made on that land. These 2 categories are the following. 1, indigenous Black African Zimbabweans whose land was acquired by the state. 2, any person whose agricultural land was protected by bilateral investment protection and promotion agreements inonzi BIPA yamunongonzwa yai, or bilateral investment treaties. Bilateral investment treaties inotaura paya patanga tapedza independence yedu para
tapedza nenyaya dzemunyika idzi, tapedza kuwirirana kwatanga taita uku, takazokumbira totsvaga vanhu kuti uyai vanokwanisa kuzoshanda munyika yokwedu. Vakauya vakaita chibvumidzano nenyika yedu vachipiwa land yokuti vange vachishanda pamusoro payo. For the avoidance of doubt, it is only those two categories which are entitled to compensation for both the land and improvements. Ivo ari bhadhari, asi imba yawakavaka, dhamu rawakavaka, dhibha rawakavaka, ndo rinenge richinzi wakamborita mari. Zvese zvakanyorwa panguva yatakatora mapurazi. Kana pane mumwe wakapiwa purazi pakati penyu, anoziva kuti zvese izvo ndo zvakaitwa nehurumende. So it's clear. But vakada zvavo kuti vade kuita mislead vanhu. It is important to state that the farms that fall in this category constitute a very small portion of the farms acquired under the land reform program, and therefore very few people will be affected. The former farmers who fall in these two categories can apply to the Minister of Lands and Agriculture for restoration of title to the piece of agricultural land that was acquired from them by the state if the situation on the ground allows. Munopanzwisisa kana zvichikodzera kuti uapply tikaona kuti zvinokodzera, nokuti pamwe hapachaiti takatoti purazi iroro taritora tikabva tarisekila vanhu vakawanda wanda, hatichagoni kuvabvisa, tinenge tava kuti ava kukutsvagira pamwe. That's what it means. If the situation does not allow for that, they will be offered alternative piece of land somewhere. For the majority of the former white landowners, compensation will be improvements made on the land only, and nothing else, not the land itself. There have been statements mainly from the opposition that these measures are meant to reverse the land reform program. These statements should be dismissed with the contempt they deserve. The land reform program is irreversible, and as is stated in Section 72 of the Constitution of Zimbabwe, it's very clear you can't reverse it. I reverse it. It's not reversible. The opposition cannot now lecture to us. That's why I told you about Swatainetsanana Gones. The opposition cannot now lecture to us on the land reform program because they called for the imposition of sanctions precisely because we embarked on the land reform program in the year 2000. Government will also continue with the process of downsizing farms for those who were given very large farms which they are not effectively utilizing. Icho kwadika chiri kuti kare tinozviona. Varipo vamwe pakati pedu vakapiwa mapurazi vakaita seni. Vakazosunga mombe dzavo mbiri kuti vanorima zimunda rinenge rakapiwa rakaita 2000 hectares. Havasi kutombogona kana kutomboririma. That's not good for our economy. So ndo zvatiri kutaura kaizvizvi. Kuti ngazvigadziriswe kuti nyika yedu igokwanisa kuti tisaramba tichingotenga chibage kupanze kwedzimwe nyika. Kutenga kuna naMalawi nana Zambia. Zvinototafanika zvinotinyadzisa. Continued illegal occupation of land is not allowed and should stop because it disrupts farming activities. Takapedza kupinda patakapinda mumapurazi, hachadi vongoramba vongopinda
ngatichipindai zvinogona kunge zvine nzira yakanaka. On the political situation in the country, there have been concerted efforts by the opposition and some embassies to portray to the outside world that there is a crisis in the country. This is a crisis that is being manufactured on social media by retrieving all the clips and the videos of the so-called human rights abuses. The opposition and the foreign embassies are doing this in order to push for a creature that they are calling a transitional national authority, which is not even provided for by our constitution. In fact, the opposition is trying to get into power through the back door. As a party, we will never negotiate ourselves out of power. The relevant authorities should now act on foreign ambassadors who are involving themselves in our domestic affairs. We should not continue to give them warnings because they lose meaning if we continue to give them warnings. Utaurira mwana kuti hai chakati chakashata asi wombotogasha momu pam ndokuti aone kuti azviiti tanyanyisa kuramba tichingonyarara. Saka panotombonidha kuti pamborakidza kamwe kashamu. Nhasi munozwa kuti ndiro zuva rakafa Robert Mugabe kana mamakangamo. Ndiro zuva raakafa iri. Saka ngatirangarirei kuti nezuva irori raakafa irori ndofunga takanga tichimboregerera vanhu dzimwe nguva taramba tongoregerera vanhu nereconciliation yatanga tichiita iyai. Hatina kurakidza mazino okumboruma ataifungidzirwa kuti tinawo. Saka ukadaro vanhu vanojairira. Ukajairira munonyanyisa kujairira. Mumboti muchimboshapurwa mbichana. Kana mashapurwa zoda varipo pazvigaro zvokuhurumende vanenge vakapiwa masimba ewayo kuti mboitaivo muchimbotaurira vanhu vane miromo huku inenge ichingoti kana mazai aita inongoramba ichimajojonya inombopiswa muromo. Gondoke igorega kuchochonyora mazai. Let me tell you something. I'm not a historian. I'm in economics, I've already said. Varungu panengu munoziva zvakare vane nzvimbo nyika dzavakati vanga vachitora. Handina kuzvinyora izvozvo asi ndinozviziva. Canada, South Africa, Zimbabwe, in the Southern Rhodesia, Australia, New Zealand, nyika idzodzo idzo varungu vaiti dzinofanira kugadzirirwa kugarwa navarungu dzive dzavo. Saka dambudziko ramunaro iri rine nhoroondo inobva kure nokuti vakagara vanga vachida kutora Kenya inozosikawo zvayo here and there kumakomo kuya uku. But idzi nyika dzada kutaurira idzi shanu idzi vaive vakadzigarira kuti dzinofanira kunge dziri nyika dzavarungu. Saka they don't let go very easily those countries because vanga vachida kuti vange varivo vanodzitonga. On the economic situation, like all other countries in the world, our economy has not been spared with the effects of COVID-19 pandemic. Vamwe vanoti COVID, aiwa muti COVID. Handiziticha muti COVID, musati COVID, muti COVID-19. Yeah, the difference. It's COVID-19 pandemic. We applaud the efforts by government
aimed at bringing stability to our currency and the prices of goods and commodities. Hazvisiri nyore kana uchirisana nomuvengi anenge ari mukati. Since measures were put in place to arrest errant behavior by mobile money operators, we have seen some stability returning to the economy. It's not yet fully done, but there is something that is happening. The operations of these entities should continue to be closely monitored, and the regulations must be tightened because their behavior borders on economic sabotage. Ndo mashoko mashoma andangoda kuti chairman kuna vamwe muchazogona kuzoima kutumwa nemusangano wedu. Saka kana watumwa haurambi unoenda. Saka weekend inoi kubvira nezuro kusvika pazuva ranhasi nhengo dzepolitibhiro dzakawanda takapiwa responsibilities kana kuti pekuenda kunoita basa romusangano wedu. Nokuti politibhiro payakagara musangano wokupedzisira pakaita chisungo chokuti icho ngatichipedzisai nyaya yama-DCC kuna mamwe maprovinsi kwanga kusati kwaitwa ma-DCC. Ini ndokuita laki ndokunzi unoenda Harare pakwava ne-DCC chakare, saka basa rangu ishoma. Saka chiripo kuno kuHarare ndechokutaura patsamba yatinenge takapiwa, muravaraba wetsamba yatakapiwa yezokunoita pongoita pokupedzisira padiki diki panongonzi in respect of Harare and Bulawayo metropolitan provinces. The general circular does not apply except as general information, but the policy updates and is relevant. Kutaura kutiko zvimwe zviri mukati megwaro iri hazvisiri nechokuita nemwe, nokuti sokungoti muzive zvaitikara kuna mamwe maprovinsi edu mamwe ari 8 pazuva ranhasi vakatangisa kubvira zuva ranezuro ndezvokuti zovari kugadziridza kutaurira vakafanana nevanhu imwe muri muno vePCC Harare kuri kumaprovinces ari 8 asara, kuti chiendai kuma-admin districts munotaurira vanhu kuti tava kuda kuti muchitawo ma-DCC muchishandisa nzira dzinotevera. Anenge achida kumira pachigaro chokuti aite chairman we-DCC oitawo CV yake achiunza kwamuri imwe vatatuma nezuva ratinenge takutaurira kuti zuva romusi wakati, achimira pachigaro chimwe chete ozokwikwidzana navamwe vachada kumira pachigaro ichocho. Anoda kumirawo sa-vice chairman, sa-PC, sa-treasurer, sachi 1 moisa ma-CV enyu pachigaro chaunoda kumira. Mazita aya ozotakurwa ese ouya kupati HQ oenda kupolitical vetting. Nokuti kana ukaenda kuno kukurudza hove unotombopinda namakakanjeka motozombosarudza kuti idzi dzinodyiwa idzi hadzidyiwe, hando zvazvinoita. Saka pachazova nevetting yoitwa which you know at your level, yoitwa at the level kupati HQ, yaitwa
vetting, and then mazita aya anenge asara oonekwa kuti vanoda uchairman padistrict iri vaita 1 kana vaita 1 watova automatic, kana vaita 2 voenda paballot yavo vari 2 ndo vetosarudza. Vanenge vaita 3 pachigaro chimwe nechimwe or whatever maelections oitwa, tokurumidza kupedza basa iri kuti tikwanise kushandira musangano wedu zvakanaka taenzana. Zvino Harare makapedza kare, saka zvikachizinzo zvimwe zvomoenda kuHarare zvizhinji zvakatoitwa izvi zvegwaro ratinokupai iri hamuchaendi kunotaura pamusoro pazvo nokuti zvakatoitwa nechekare, asi mungosiya mangonyeurirawo vanhu ka kuti zvakamira sei. Zvino ndati kuna chairman pavambondidaidza ndikati maita tikambogara, ndikati ko muri vangana, zvikanzi vana vangu vandinavo 6, what 6 hanzi 6. Ndikati pagwaro iri kuitira kuti patinotaura apa pamunotaura zvimwe mwago, ini kwandinobva kumberengwa ndiri MP for those 24 years 26 years now uncontested, asi ndinotuka kana ndikadaidza musangano vangu vanototiza, because handidi munhu anouya kumusangano kwangu agova agogara akapeta maoko asina chaanonyora, nokuti musoro wakauzi computer. You must write and then go and report kuti kumusangano taronga chii. Mazuva okutanga vaiti kuzvida vakapesera vava kundifarira nokuti ndozvandakavadzidzisa izvozvo, ndozvava vakugona. But zvisinei, ina handizi ticha, ndakaita economics zakudhara, ndina kusati kuita sachairman, saka ndaita ndaverenga zvakanyorwa nezvakaitwa panyaya dzinokutaurirwa maprovinces ese pamusoro pechinangwa chenyaya yatekeshera nyika yese yeland. Ndichakuverengerai zvandakanyora. Ndabva ndati kuna chairman ndokupawo manotsi acho ugokwanisa kuti ugopawo vamwe tigoona kana vangakwanisa here kuti naivo vanogona here kuzozviita kuti vapewo vamwe vavo kumberi ikoko. Aya vamangana aya wakaverenga magota munogona kuverenga zviya 6 handisi 6. Ehe, zvino handingazonyimi umwe wanguka vaviri ava ndokupa urimwe iri. Ehe, ndora ndichada kuti zvangu ndigoverenga pamusoro paro. Ndofunga rimwe rangu rabvaruka panapa, hapana rimwe rakabvaruka. Review sinzo randinoda irovya. Ndatiraya kuverenga pane zviri kutsanangurirwa vanhu pamusoro penyaya yeland. Ndigozokutaurira ini takabva ndanzi zvavava kuenda kuHarare kunova kuri kunzvimbo inova yatakatoita maDCC nechekare. Basa renyu rava kunotaurira vamwe shamwari dzedu dzakafanana nemwe, zvingange zvingagona kuvabatsira pavanenge vachienda kunoita misangano yavanonoita pavanenge voenda kumazones avo, zvavangasanganidzana nazvo, uyewo nokuvapa imwe information yakawanda maererano nemamiriro akaita yatingati economic situation in our country, so that munge mune chokutaura. Asi imwe kana moenda imwe nyaya munenge moda kutaura, saka ndanyorawo manotsi akafanana naye. Ndiyo yandoda kuverenga, ndiyo yeland inova yakanetsa. Yakatotaurwa naMinister Mtuli Ncube, ndotsamba racho ratinenge tichipiwa kuti vaya vakaenda kuna mamwe maprovince andataura aya vange vachinotaura zvakataurwa naMinister Mtuli Ncube pamwe chete naMinister Masuka kuti zvakambomira sei izvi. Saka inini ndabva ndazviti verengewo mbishana, ndikaona nhonga zvimwe zvishoma ipapa apa, ndikati izvi ndozvo ndinoti kumakomrades angu,
kana munhu akanoitawo musangano wake paChitungwiza kana padziva rasekwa kana pabudiriro akabata zvishoma zveizvozvo unosiya ambosakura nyaya inenge yafamba. Saka ipapo ndanyora nechirungu nokuti mose ndataurwa naChairman kuti mose makafunda ende munenge muchiziva zvandoda kuti ndiverenge pamusoro pazvo. Saka ndanga ndati inini on the land question, which is very topical these days. You will recall that the Ministers of Finance and Economic Development and Lands, Agriculture, Water and Rural Resettlement issued a joint statement on the conclusion of the Global Compensation Agreement on the 31st of August 2020. In the aftermath of that statement, there have been deliberate misinterpretation of facts by our usual detractors in an effort to mislead the people. Specifically, the message has been conveyed that the government is now reversing the land reform program by giving land back to the former white owners. This is what our detractors are saying. Mischief, chayo. It has therefore become necessary to put the record straight, and all members are urged to explain the correct position to their communities. Saka imukana moenda ndai munotsanangurira vanhu vedu kuti imo muno madhorobha nokuda kwesocial media and so forth haisi kutombopera nyaya yachona iri kurumba chimwenda mberi ichingotaura. Mugore ra2013 ini ndaiva chief whip. Taiva tichitonetsana nomwe kwamadyira anga ari chief whip weMDC anonzi Gonesa. Takakaradzana imomo zvisingatomboiti zvakanaka kuti tione kuti nyaya yeminda inopira sei, vasingadi kana kunzwa nezvayo. Asi mugore iroro takapedza nyaya mugore ra2013 yokuti nyaya yelendi yanga yapera tichiita constitution new one. Muconstitution iyoyo yatakaita new one takabvumidzana tese mapato ese. In section 295 of the Constitution of Zimbabwe, which was adopted in 2013, provides for only 2 categories that will receive compensation for both land and improvements made on that land. These 2 categories are the following. 1, indigenous Black African Zimbabweans whose land was acquired by the state. 2, any person whose agricultural land was protected by bilateral investment protection and promotion agreements inonzi BIPA yamunongonzwa yai, or bilateral investment treaties. Bilateral investment treaties inotaura paya patanga tapedza independence yedu para, tapedza nenyaya dzemunyika idzi, tapedza kuwirirana kwatanga taita uku, takazokumbira totsvaga vanhu kuti huyai vanokwanisa kuzoshanda munyika yokwedu. Vakauya vakaita chibvumidzano nenyika yedu vachipiwa land yokuti vange vachishanda pamusoro payo. For the avoidance of doubt, it is only those 2 categories which are entitled to compensation for both the land and improvements. Iva ari badhari, asimba yawakavaka, dhamura wakavaka, dhibhara wakavaka, ndori rinenge richinzi wakamborita mari. Zvese zvakanyorwa panguva yatakatora mapurazi. Kana pane mumwe wakapiwa purazi pakati penyu, anoziva kuti zvese izvo ndo zvakaitwa nehurumende. So it's clear
but vakada zvavo kuti vade kuita mislead vanhu. It is important to state that the farms that fall in this category constitute a very small portion of the farms acquired under the land reform program, and therefore very few people will be affected. The former farmers who fall in these two categories can apply to the Minister of Lands and Agriculture for restoration of title to the piece of agricultural land that was acquired from them by the state if the situation on the ground allows. Munopanzwisisa kana zvichikodzera kuti uapply tikaona kuti zvinokodzera, nokuti pamwe hapachaiti takatoti purazi iroro taritora tikabva tarisekila vanhu vakawanda wanda, hatichagoni kuvabvisa, tinenge tava kuti vava kukutsvagira pamwe. That's what it means. If the situation does not allow for that, they will be offered alternative piece of land somewhere. For the majority of the former white landowners, compensation will be improvements made on the land only, and nothing else, not the land itself. There have been statements, mainly from the opposition, that these measures are meant to reverse the land reform program. These statements should be dismissed with the contempt they deserve. The land reform program is irreversible, and as is stated in Section 72 of the Constitution of Zimbabwe, it's very clear you can't reverse it. I reverse it. It's not reversible. The opposition cannot now lecture to us. That's why I told you about Swatainetsanana Gones. The opposition cannot now lecture to us on the land reform program because they called for the imposition of sanctions precisely because we embarked on the land reform program in the year 2000. Government will also continue with the process of downsizing farms for those who were given very large farms which they are not effectively utilizing. Icho kwadika chiri kuti kare tinozviona varipo vamwe pakati pedu vakapiwa mapurazi vakaita seni vakazosunga mombe dzavo mbiri kuti vanorima zimunda rinenge rakapiwa rakaita 2000 hectares havasi kutombogona kana kutomboririma. That's not good for our economy. So ndo zvatiri kutaura kaizvizvi kuti ngazvigadzirise kuti nyika yedu igokwanisa kuti tisaramba tichingotenga chibage kupanze kwedzimwe nyika, kutenga kuna naMalawi nana Zambia. Zvinototafanika zvinotinyadzisa. Continued illegal occupation of land is not allowed and should stop because it disrupts farming activities. Takapedza kupinda patakapinda mumapurazi, hachadi vongoramba vongopinda, katichipinda zvinogona kunge zvinenge nzira yakanaka. On the political situation in the country, there have been concerted efforts by the opposition and some embassies to portray to the outside world that there is a crisis in the country. This is a crisis that is being manufactured on social media by retrieving all the clips and the videos of the so-called human rights abuses. The opposition and the foreign embassies are doing this in order to push for a creature that they are calling a transitional national authority, which is not even provided for by
our constitution. In fact, the opposition is trying to get into power through the back door. As a party, we will never negotiate ourselves out of power. The relevant authorities should now act on foreign ambassadors who are involving themselves in our domestic affairs. We should not continue to give them warnings because they lose meaning if we continue to give them warnings. Utaurira mwana kuti hai chakati chakashata chakati asi umbotogasha momu pam ndokuti aone kuti azviiti tanyanyisa kuramba tichingonyarara saka panotombonidha kuti pamborakidza kamwe kashamu. Nhasi munozwa kuti ndiro zuva rakafa Robert Mugabe kana mamakangamo ndiro zuva raakafa iri. Saka ngatirangarirei kuti nezuva irori raakafa irori ndofunga takanga tichimboregerera vanhu dzimwe nguva taramba tongoregerera vanhu nereconciliation yatanga tichiita iyai. Hatina kurakidza mazino okumboruma ataifungidzirwa kuti tinawo. Saka ukadaro vanhu vanojairira ukajairira munonyanyisa kujairira mumbota muchimboshapurwa mbichana. Kana mashapurwa zoda varipo pazvigaro zvokuhurumende vanenge vakapiwa masimba ewayo kuti mboitaivo muchimbotaurira vanhu vane miromo huku inenge ichingoti kana mazai aita inongoramba ichimajojonya inombopiswa muromo gondoke igorega kuchochonyora mazai. Let me tell you something. I'm not a historian. I'm in economics, I've already said. Varungu pane mumaka munoziva zvakare vane nzvimbo nyika dzavakati vanga vachitora. Handina kuzvinyora izvozvo asi ndinozviziva. Canada, South Africa, Zimbabwe, in the Southern Rhodesia, Australia, New Zealand, nyika idzodzo varungu vaiti dzinofanira kugadzirirwa kugarwa navarungu dzive dzavo. Saka dambudziko ramunaro iri rine nhoroondo inobva kure nokuti vakagara vanga vachida kutora. Kenya inozosikawo zvayo here and there kumakomo kuya uku, but idzi nyika dzada kutaurira idzi shanu idzi vaive vakadzigarira kuti dzinofanira kunge dziri nyika dzavarungu. Saka they don't let go very easily those countries because vanga vachida kuti vange varivo vanodzitonga. On the economic situation, like all other countries in the world, our economy has not been spared with the effects of COVID-19 pandemic. Vangu vanoti COVID, aiwa muti COVID. Handisi ticha muti COVID, musati COVID, muti COVID-19. Yeah, the difference. It's COVID-19 pandemic. We applaud the efforts by government aimed at bringing stability to our currency and the prices of goods and commodities. Hazvisiri nyore kana uchirisana nomuvenga anenge ari mukati. Since measures were put in place to arrest errant behavior by mobile money operators, we have seen some stability returning to the economy. It's not yet fully done, but there is something that is happening. The operations of these entities should continue to be closely monitored, and the regulations must be tightened because their behavior borders on economic sabotage. Ndo mashoko mashoma andangoda kuti
Chairman, kuna vamwe muchazogona kuzoima enda neroad inoenda kuchivhu, mukaenda kupi, mukatenderera panze uko kunova ndo kune about 60, 75%, 80% yoruzhinji rwavanhu veZimbabwe. Muchawana kuti mabasa ari kuitikara ikoko akaomarara, ari kuitwa mumugwagwa. So roads is one area. Kuti vanhu vanoona zvirimwa, tichikurudzira kurima, vakwanise kushandisa migwagwa inenge yakanaka vachifambisa zvirimo zvavo. Navanoita mabhizinesi amabhazi, navanokunge vachida kufamba nedzimotikari dzavo, vange vachifamba mune zvakanaka. Mukatarisa zvikoro zvinenge zvakatekeshera nyika. Ndamirefu yakaitwa iyayi, ndisati ndambomira kufamba pakanga pashayikwa Comrade Shiri. Ndichatangisa kufamba kubvira musi wa9 ndotenderera kuna mamwe maprovince, ndofunga Mash Central, Mash East, Mash West ndokwandichange ndava kuenda. Ndaiva ndabva I think Masvingo. Ndakanotenderera kuna Nachiredzi uko, kana pana vanobva kuna Nachiredzi panapa. Ndakawanikidza zvikoro zvakagadzirwa ikoko zvakanaka zvakavakwa nokuti kune nzimbe. 74 schools asi zvinongonzi satellite school. Kana vana ivava kunyora mazamani vanonzi endai kwachivi ndokune mother school yenyu. Anga asati zvagadzirwa. But chikuru ndechokuti hurumende yakaisa zvikoro kune vanhu. Saka there are schools all over. Zvakavakwa nzvimbo dzese, not only in Masvingo but all over. Zvokuitira kuti vana vedu vange vachifamba nzvimbo diki kuenda kuzvikoro. Those are some of the issues. Those are some of the developmental issues zvinokurudzira upenyu hwavanhu zvokuti tione kuti patinenge tosvika kuna na 2030 kugara kwavanhu vedu kune kwamira zvakanaka. Maclinics ari kuvakwa, mamwe anovakwa neinonzi CDF inoitwa navaya vari kumaparliament vachibatsirawo Constituency Development Fund, kavamwe vachibatsirwa neinenge yobva nokudevolution inobva nokunana minista vandakagara navo vachibatsira kuti kuvanikwe mamwe maclinic kuitira kuti kana taita zvatinenge taita zviya zviya tisakurumidza vanhu vafambewo nzvimbo diki kukurumidza kunosvika kunowana pavanobatsirwa vachibatsirwa kurwara kana kupona vana kana pakurwara usafamba more than 5 kilometers uchienda kunosoka clinic. That is the development that you want to see. That is what His Excellency is talking about. Those are the things, those are the bricks, brick by brick, which His Excellency is talking about. Tichivaka nyika yedu kuti iragidze kubudirira. Power, magetsi. Mukaenda kuna Nawange, kuruta zvakasiyana siyana. Mamwe ada kuti wana gas, panda kuti mamwe amasola, panda kuti mamwe mahombe, ana kuti muruzi muna Kariba. Atinoita pamwe chete nenyika yedu yeZambia. Tishandisa imwe nyika yedu inonzi Power China, pamwe chete inonzi GE or General Electric. Ichishanda pamwe chete. Ndeyo ku America yoyo vachitipa masanction asi vachida kutora mari kwatiri futi. Yokuti tite magesi tigopesira tito exporter power kune dzimwe nyika dzatakavakidzana nadzo. Wange Marasha achiita kuti naiwo anga achiitawo futi mamwe magetsi okuti nyika yedu ibudirire. Gas ringe riko zvakare tichikwanisa kuti nyika yedu ite zvakanaka. Currency stability, hapana nyika inobudirira ichishandisa mari yavamwe. Hapana munhu anoti ndinonota achishandisa mombe dzokukwereta.
muridzi wadzo unosvika kati chindipa mombe dzangu unosara uchirima nei tsvaga dzako. So tinofanira kutatarika tichimboona kuti mari yedu taidzora pakuti tishandise mari yedu. Kunyange ikava wiki ichasvika pakunaka. Haisi wiki nenyaya yekuda kuva wiki. Iri wiki nenyaya yekuti pano muvengi anoda kuti ive wiki. Asi tisaramba mari yedu. Ndinoziva kuti vamwe vari kuiramba kana pakati pedu vamwe havadi kuiona. Vanotoiramba handidi kupiwa bhondi. Ndoda kupiwa chakati ngatitange isu kuda isu. Tanga kuda iwe chokwako ndokuti vamwe vatorwa vagozochidawo. Ngatikurudzirei vanhu vedu musangano kuti ngatikurudzirei. Ndaenda Mozambique. Ndichiri part of a company yainzi Seibro. Vaenda kuno benka mari namabhara. Mitikashi nezvikochikari namametikashi. Nokuti yanga isingaverengeki. But vanongova nenyika yavo. Japan mari yavo yai ne-US dollar inenge ikuresa. But it's a developed country. Saka ngatidei nyika yedu, tide chedu ichocho chatinenge tiinacho. Tisangoshuvidzira kuda chokwavamwe. Chedu chichanakawo. Pamwe chinonaka tisisipo. Kuyo nyika yacho nayo yatava kugara tava kutaura tichita zvatinoita izvi. Tonakirwa kudari. Hati vamwe vakatoifira kudhara vanogara vaiona. Ini 1969 ndichifunda pa University College of Rhodesia Nyasaland apa. Ndaiti neSaturday ndava kuda kumfakosi. Taidzika bhazi kumusoro kune South African Embassy uko. Gomo you were still in the pipeline that time. You were not born. Okay. Taitenderera tavati singachipindi mutauni nomusi Saturday. Taitenderera nokune parere nyato yainzi Andrews Hospital. Tichitenderera nokune ZANU-PF payapa tichinda kunokwira bhazi pamusoro pa Market Square payapa. Tototiza toenda kumfakosi kana haifirizi. Tasingapindi mutauni mama varungu. From Saturday 12 o'clock wamusingapindi murungu. Nasitava kupinda. Asi vamwe vakatakura zombo vari pakati penya. Nyaruwata, vana baba, vana vangu vakadai. Vamwe hatinavo nhasi. Asi tava kuenjoy. So let's also sacrifice. Let us make the little sacrifice that we can make so that those who can come after us can sacrifice. Ende si kuti akasacrifice zvimwe zvinhu zvavanenge vachivana kuti vagorarama nazvo mune zvakanaka. That's what it must be. Everything you have to sacrifice for it. So ndo yoga seyamaita zuva ranhasi. Satina kuuraya Jesu isu. Asi nhasi ndanzwa muchitonamati makapfuga mabvi kusuvuka. Makauraya Jesu imwe. Asi makuti nechakupfidzai kudenga. Asi wakapuraona vamwe. Iri vasati vari veganda renyu. Madhamu vanatokwe mukosi kuti mairrigation aiti vana mazvikadei. Mashonaland is full of water. Yakazara pese pese. Kwese kunana Matebeleland. I know the whole country myself. Kwese nzvimbo yese kunoita madhamu akawanda wanda. Mairrigation anga achiita. Those are things that you can be talking about. Kurakidza kuti munoziva zvamunotaura kana muchitaura kuti by 2030